Supermarket nemukurumbira munyika yeZimbabwe aiwa yochizovhara manje under the regime yaED Mnangagwa vachiona kuti aiwa maoperations aiwa haachakwanisi kufamba, vanhu vanenge vachikomenda zvavanoda vachiti aiwa izvi zvanyanya izvi. Sanapinda mashoko anobuda nyongwa panapa, ndobva wasubscriber wobva walaika wotina on the bell icon. Tinoona panapa the newzimbabwe.com vanyora vachiti TM Pick and Pay Harare Street stops operations. The notice reads, "Dear customers, please be advised that this store will be closing permanently on the 31st of August 2024. Alternatively, please visit our Kenneth Kaunda or Joina City branches to continue experiencing real value always. Our sincere apologies for any inconveniences caused." Ndo idende magudira anobuda rakanyongwa richiita pana pationa kuti aiwa vakomana apa tiona kuti vana mahere vanopindira manje vachikomenda vachiti hakuna zvinhu zvakadai so. This shop yastopa maoperations inoti yaona kuti aiwa kuti rambe ichioperate under the regime yaED Mnangagwa painondojusa ecurrency yamunoona kuti aiwa currency iri kukonzeresa aiwa kudengenyeka menyika yeikonomi yayo yeZimbabwe. Muchiona kuti aiwa vanhu vachikwanisa kuita maoperations avo zviri efficient. Mapolicies hachaisiwe aiwa ekumaintaina maprices each and every day unenge kuchinzwa new rate. Zvinhu zvatiri kuona zviri kusanganikwa nazvo aiwa nemabusinesses mastrong firms mabusiness mahombe akaita sana TM Pick and Pay vamunoona vachizovhara permanently. Votodza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chavhundutsa vanhu vanyatso kuona kuti aiwa yava escalate of walk manje. Failure yekutonga nyika panapa zvakunyatso kubuda pachena zvakuprovika kunyatso kuona kuti mabusiness achifalla down. Todza mafungiro enyu pinda comment section medu, musano subscribe or like and turn on the bell icon.